Hey guys, mufunge pane video yandasangana nayo yehanzvadzi yedu vanonzi mukoma Risi. Vanonzi Risi, mukoma Donald Risi vari kuno kuUK yavo vanongotaura taura nyaya dzemaCOC, nyaya dzezvakasiyana-siyana but concerning zvinhu zviri muno muUK. Pane video yavakaita nezuro vachitaura kuti hanzi ndasangana inbox yangu iri kufladha. Hanzi varume vari kuabuswa, varume vari kuchema vachiisa maID vachiti tiri kuabuswa zvisingaiti mudzimba umu. Zvikuru sei vakauya nemaCOS vari kuUK. Guys, mirai ndinyatsa kukudza chokwadi panapa. Varume vese vakachatasa video iyi vari kuUK kwachona ikoko. Guys, hakuna munhu anongomuka makuseni achidecide kuti ndakuda kuabuse munhu wangu waagara naye makore, waakabva naye kuAfrica uko zvinhu zvakaoma, achipinda naye muUK munomu akatomuitira mapepa, pamwe achirejectwa, achidzokorodza, achirejectwa, achinzi bepa rakati uchisa. Munoziva process yekumavisa guys. Kumasiwo kune vasingazivi process yemaCOS yekumavisa ndingaitikudzei nokuti vamwe vanenge vachingofunga kuti it's just a walk in the park. Kune vakarejectirwa 3-4 times uchidhimandirwa mapepa, uchidhimandirwa mapepa kunzi bepa rakati, bepa rakati, bepa rakati, tipe chakati, tipe chakati 4 times. And pa 4 times apa guys unenge uchipasa paunozosira application unenge uchibhadhara. It's not for free. Unenge uchibhadhara full amount. Right? Kuzosvika wazopiwa visa vagutsikana kuti tamupa visa zvatiri kuda zvese pepa wekese tabvunza yakwana. Vagutsikana vochikupai visa. Iwe nemurume wako muchiuya kunoku. Wosvika kunoku mukadzi tanga kuabuse. Come on my guys, ngatizane chokwadi panapa guys. Sometimes we need to keep it straight and honesty. Munoziva panenge pane unresolved issues anenge agara aripo guys zangu. Iwewe pawanga uri kuAfrica waibata mukadzi wako sei? That's my first question. Pawanga uri kuAfrica mukadzi wako waimubata sei? Because if you were treating your wife as a queen, mukadzi wako angangopindi muUK nasotanga kupaumba, otanga kutobuda muraini, kutobuda musaga, akutokuabuse. Azviiti. Azvigoni. Vakadzi vane rudo. Ukaona mukadzi svika pakupanduka chaiko chaiko, panenge pane zvikukutu zvinenge zvichiitika kumasure. First question first guys, ngatipindure mubvunzo uyu varume. Mukadzi wako pawanga uri kuAfrica, be it Zimbabwe kana kuti kuSouth Africa, waimubata sei? Timu zhinji iri kuabuswa nhasi. Ndiro timu rere rakanga richibata vakadzi vavo kunge mamopu, kunge zvikorobho chekuti chikakorobheswa mumba chikasvinwa chokandwa kwachisina basa. Pamakapinda muSA, mukadzi wako anga asisiri worth, anga asisina value, because wanga kuona nematako makuru varimo muSA umu. Pawanga uri kuZimbabwe uko muchitambura usina kana chinhu, manga muri bese nemukadzi, she was there for you. Aimira newe achikusapota, achitengesawo madomasi pamusika, achitengesawo mafurizi kuti mumba zvikavhira nezviende. The moment yawakabata mari kana kuti wakana basa rinani, mukadzi yanga asisiri wezera rako, mukadzi yanga asisiri weklasi yako, angavewo munhu wonje. Wanga wakumubata kuseri kwechikorobho, unenge uchiyama kuseni, umwe unenge uchimurova, umwe mari yacho chaiyatombozivi kuti zviri kufamba sei. Vamwe ndio vaisa mafoni apa kuti magirlfriends achikanda mameseji mukadzi achiona akanyarara zvake. Vakadzi vanobhotla apo mukati nokuti hakwanisi kurova nezvaanokwanisa kuita, anoda marriage yake, but at the same time you are hating her. Achamira akadaro. Mukana waita kuti chindai kuUK munoita life yenyu, munozula-zula zvikuita vamwe muchiwasila-hasila wasvika. Guys, kuregerera tinoregerera asi hatikangamwe. Kuregerera iri haiwa tinokuregererai but hatikangani. Chinokanganwa idemo rakatema asi muti wakatemwa wakangani. Mukadzi akushanda kubata mari yake, maflashbacks amunotaura yaanotanga kudzoka kuti but murume uyu aindirova, but murume uyu ndiye aindirarisa panze achirara pamubhedha wangu negirlfriend, murume uyu ndiye ainditsvinyira nemagirlfriend. Come on guys, vakadzi vanhu venyama vanochekwa vachibuda ropa. Handitika ukada kutanga kuita tunhu tusina nebasa reseka unodzosa, unomutsa the demon in the women. Handimaona unovhura Pandora's box, vanotanga kutsiva. Vazhinji venyu vari kuti kuabuswa, but taurai chokwadi guys, kungotsiviwa kwezvinhu zvamakatanga imimi. You started this, now the ladies are returning the favor. I am not saying abuse yakanaka. No. Hear me correctly. Musandi twiste macho kwangu. I am not saying abuse yakanaka, because abuse yakaipa either to a man or to a woman. But vazhinji vacho abuse iri kuitika nhasi iyi inyaya yema unresolved issues. Now this is the issue. Antika munori varume sorry chesha haibudi kuti sorry mudzimai wangu haibude, kana wareva sorry yacho yoreveswa yobuda mukati memoyo hauzviiti kwauri, because unenge uri champion. Gumbo rinorira pamba pacho nderako panguva yoyo. Saka mukadzi uyu hana sei hana do.
masvika kuuk manje gumbo rakurira rakauya necos ndire mukadzi guys mukadzi yakauya necos manje iwe wakauya uri dependent handitika gumbo rakurira ndire mukadzi munhu akuzivawo kuti kunobatwa mari chokwadi mari inotonaka kudai so ndaitsvinyigwa nemurume uyu mukadzi akabata mari ya what do you think will happen? What do you think will happen? Wotaka uda tovhoisa mumba imomo handisi kuti kuvhoisa kwakaipa handitika kana uchivoisarana zvakanaka wotaka uda kuvhoisa mumba imomo uri kukanganwa kuchazona neope kuti une unresolved issues wakamboita sorry mukadzi wako here wakambogara pasi ukashuwa remuse rekuti mukadzi wangu I'm very sorry pane zvandakaita kuSouth Africa life ndakararama so we need to start afresh. Guys vamwe venyu makapiwa mukana namwari makapiwa masecond chances namwari makapiwa masecond chances namwari because marriages enyangadi yakadestroyka kudhara and God gave you a second chance kuti chita so chienda uku ufixe zvako just be stable wakafara wakaita zvawaida ukadi chidzikama kuZimbabwe ikoko wakafara kuSouth Africa kokava chidzikama utange kuita zvinhu zvako zviri straight utanga kupinda uda kutanga kuabuse nekuti ratisa kuti mukadzi anokuonesa pepe guys they will show you shege pepe aiwa varume don't come for me I'm just saying what I think hantika zviri kuitika panapa hatisi kurwaba tiri kungoonesana